eyes are cream. Yeah. One table from the scans or bros. You go to my hands in the Zara blazing. No coming up with pizza. Take care of KB, my vines. You food or Buddha. Mamako Aribu. Atili got a shooter. Tina from Kanya na pizza. Groba ni beti James unoi. Apa kuti 15 with this. Tikana chakara sai. Ichi vano kadzi maka. Kwengori mwana wangu ndakabva kuti ni zura siri apa kuti 15. Ni zura ngari 7. Akona. Zimba chakanyerwa dzacho nemazimba acho ndikutorasika mazimba chakanyanya kupindana pindana. Osha dzinofamba sei? Uchana kwandikaendopa. Ndina sure. Ndina so. Ngari gure ndipemberere nditambe kudzana kufariri Seguru ala mzukuru ndisekuru ndasvika ndasvika Seguru rodzika richideso mzukuru ere rodzika rakuenda rakadeso gwawe papo ndasvika ma Seguru mukundirekta ndisuzama rota mukundirekta anotoda ndakagara apa chete Dombiri yakadadze ndiwe kwarare kwarare wabu ndodya zvinonaka mushando wajera uchamuro usina mafuto anoenda agara panapa Muguru ndoba ndakagara mzukuru kunyangara mzukuru inabe ndroya jara mzukuru aiwa Namanga ndro kumusha mzukuru urendi kutambire sagere mapotatoes reneji mapotatoes mapotatoes ndonopa mzukuru wenyu ugara upo mzukuru ndagara udasika ku Seguru jona zifoni ndiri Seguru reke grasi mzukuru wangu utamari kune new curriculum Seguru new curriculum Seguru kuroya Seguru mombe yangu iriko mzukuru yani wanonga 4 mombe yangu yakura hapo mana ndototara tatamuka vanhu vanonzwa alright Seguru alimozoti mzukuru nyanga zvakandukira aiwa mzukuru iyo mzukuru Dope wake. Wewe baenda kavaka Seguru. Sapapa. Seguru. Zuru baraka tutamba Seguru. Yako yangu. Yose. Zuru. Ukaluta mali. Bidibidiki. Asuma kuna mageti. Mageti. Sasa mndoma chara leo. Seguru. Mutale ni Seguru. Zuru. Tele chako hii. Kuita asa nacheka na timamba. Asa tunacheka huku. Aisitele Seguru. Ichi? Ino ndo dining. Zuru. Yakatandara kata. Kuita brownie, white. Seguru, mune white cheto. Iyo Seguru chiwashi. Seguru mukanya Seguru. Mukanya Seguru. Chiwashi Seguru. TV. Saka dashona. Mbe mchori. Chikara pasi sikutore nyaya tasvika. Anditika Seguru. Mira yatidura hapo. Sasa Seguru unondikira mapotatoes. Seguru. Seguru wangu ndida. Chikara jo. Seguru wangu ndida. Chikara jo msuguru. Seguru. Sovere. Kisoba Seguru. Seguru. Ai, saka Seguru anofa Seguru. Anofa. Msuguru hafe. Ai anofa. Hafe Seguru. Ngona. Seguru. Awita mari msuguru. Zidikiti kare. Ibaenda kama 31 room kuborodero. Msuguru sho. Shiwa Seguru. Msuguru ndrangozi ke. Seguru wenyuka. Pandinozonzi ndatidzika. Ioni nomugara. Aiwa. Msuguru mudhara itichengete mahara. Msuguru aiwa. Ngari ngavafuti. Uri kushanda msuguru.
Saka nesoti. Ndakatenda zakagarayo panetikepo. Unomakuhwa kaya. Ndikenda kugoka mzukuru. Uzotora ka photo ndinomuradza kaya kudonga kawaka. Ndakarima mzukuru. Andilima tipabuda kuinke muno. Ndine maplot mzukuru. Dorima inini? Ndoziya muri nyati. Inini mzukuru? Dorima. Kumzukuru ndasvika kumashops ake. Tasvika. Mzukuru unoita unokonge unezara. Zonzwe nokuti unonoka kana kuchida chii. Tiri masaladi ziko. Hey! Tinofane kusiya kwakunoko. Kuti nyati dzasezvo. Zora itikire. Sawira. Sawi. Ina. Wewe nani sawi? Bo. Ani boza. Ya sabana. Chama. Wana seguru wangu unazi. Ungazi. Ndio seguru wangu ya agati ya mai wangu. Oh. Amai wakaboya baya. Zini? Ya. Akafanana. Ndafanana. Matama hizo. Awala, kurima kumushane kudya utorima. Makafanana. Ayo asitorima. Kona hiyo shambani. Kwa hiyo amna kufanya shopu ya ofa. Ndaka zini. Nasi tiriba off. Off? Offside? Kune offside bora tuzi. Watu offer za awasutengeza. Awasutengeza. Sisi ndio ngoma tena dino. Mwana jingi. Mama dringa kapera. Kapera joli juice. Dola nomwe, dola. Kuna mali. Joli juice. Abati seguro bomu. Things like $1,000. Track a big nose and shoulder. The mood I'm get bonus. Smart boom, what's up, Lolas? Cell phone, I lose a focus. Nani hope, corner. Track a mighty.